usingade ndokwatakanaga ikoko ndone basa rese kudoshaura kudokamarara kudodi hapana chiri kuchinja agere muchibage izvozvo kupurazi kwake hapana chinochinja. Ndari kuziva kuti kungobva ipapo check 15 billion yakaba vana vese vasikana vaisi vechidiki vakarepa vese majera acho abudeka ya abude koya vana vaka vari kuti every mine ndo vanotora vakapuwa right iyo nani vana vafanira kutorwa amusi maZimbabwe ni baba wenyu ndo kuZambia go and do it in Zambia ede munozviita kuZambia kwakabva baba wenyu amusi maZimbabwe muri matsotsi ya muri kutorwa na baba wenyu zvokunyepa kuti akawina election wina election muZimbabwe asi muZimbabwe uyu tuda kubata kutaurira saka ari kumira chaizvo kuti kusaitwa election ndopaari kaizvo ari kumira kuti Zimbabwe afanira kuenda kuma ari kuzviziva kuti hakuna chake is a foreign bastard muZimbabwe anotya election unoityira election is free and fair iwe kana uri muZimbabwe. Why are you scared free and fair election? Because you know that you are a fucking bastard wakabva kuZambia. That's why you don't want elections in Zimbabwe. Zvino zviri kuitika uchida usingade. That is kunoti kushanda to make sure that you are gone. Murungu wakarwisa akanga ari nomo akaterera akaenda nemi kunotaura nemi. Nasi maZimbabwe ataura kuti chibva akapa hakuna kuwina zvawakawina uri kuramba uripo. Look, the suffering you are causing at university, nekuma college, nekuma hospitals. Tarisa suffering iri kubuda iko. Chauno tunotonga yae, ndotonga tunakukubamba iwe. Atimbokusiya ba iwe tsotsi iwe. Wakawa chinyepa tokarwira ngedi iwe uri mforena. Unonyepa iwe. Tunakukubamba check. Zvaruzvezvi kukusapota zvichasara 1-1 tunenge takubata atimbokusiya nawo kuziriya nemukadzi wako uyu nezvamaita nyika yedu atimbokusiyai muri mbavha dzekuZambia mbavha mabwidi mambavha kuya kuzodhiswa hatina basa neindependence yawakatitaurira kuti independence yekuita sei yekuya kuzoparadza mahospital bloody bastard munotoenda chete matsotsimi muri kutoenda chete. Chicha magadzira ipapa chicha unotaura ndiri kugadzira. What are you doing? Vanhu vedu vari kupera mumahospital. Chauri kugadzira chii titaurire. Vanhu vari kupera mumahospital hakuna kana matishu. Hakuna kana mvura iri kufambawo. Chititaurira chauri kuita ipapo chitaura ndiri president chii nemikonyoro yese nekuchengeta isingazive life kuti vanhu vanofanirwa kupuwa mvura nemabasa kuti vanhu vararame. Mikonyora yese iri kukuchengeta mikonyoro akai sina tsitsi nevana veZimbabwe unochengeta chidembo chakadai chauraya nyika yese kupera kuita